Ndiona munhu anga chinifonera izvo zvapa. Andiona munhu anga uchita ari kuramba chingofona. Chiti munhu yafona vhodhara. Message. Ndikanga handisi kugarisa papa ndikangopedza ndokudza. Ndangopa message yavo chete. Ndobva ndautaridza ndikuda. Waenda kumadikikiri? Kuchi? Kuma3. Inda kuma3. African movie pa Netflix. Kana kututora mu YouTube ndo. Madam African movie mangani? Pane ma 3 hours. 4 hours. Sorry guys, mondiregerera mutumwa ana mbonje. Mutumwa handina mbonje guys. Mutumwa ana mbonje ndangoti ndideliver message kwamuri. Saka mutumwa ana mbonje handitika musatanga kuyamatitukirira pana papa. Musati mahwa nyaya. Indatongofonerwa right now. Antika I received phone yangu ndainzwa ichiringa. How many times yaringa kanga ndivumira kakawanda ndichitoti ndiani kumatayariza ari kuona ndichitogesa. Ndachitogesa zvokuti ndichitomwa coffee yangu ndirare. Ndatogesa zvokuti ndichimwa coffee guys. Panga pachiringa message phone. Gari panodziya. Ndikutaridza ndapedza handisi kutombogarisa pana. Right. Hanzi ndasitorera here. But dei vambouya zvavo. Dei vambouya. Kate family vari kuchechi sime. Dei vambouya. Hasati yapera chechi. Sister uya simeli zvinowanikwa. Zvinowanikwa Joanna, yes. But ndawana message yenyu. Ndapiwa message yenyu. Ina haisi mhosva yangu indongo deliver message. Sokupiwa kwandaita. Nditi uyai Kate family makawanda. Zvimwe zvo muchazozviona mega kuti how you are going to figure tembeka ya uri Kate family yakasimba chaiyo. Mozoona kuti moita sei. Kwai taneta neshift taurai tivate kuti vasikana. Chingoita a little bit patience tete vasikana. Ndipe just 5 minutes ndotaura. Indangotumwa right. I think guys pachipamwe kuchechi kupi kune Kate family. Avasi kuchechi kumba kwavo here kupage kwavo. Yesho nawe Judith wakutondimhanyisa kutaurai nhai mitidzo nyaya yacho koingoi ndakanozonzwa chachimunya naye kungatoya panozondimhanyisa data rangu foni yangu ina ndangopiwa message kuti ndikusvitsei. Hunurwa nataurai nhai imi yesho kuti haundishuriri nhai huda kuti ndinde kujere didi ndakutuka right. Ndoda kuti musvike Thursday 3000 ndobva ndakuza. Right. Ndafonegwa guys right now. Kwai taurai asi tiri kuda kushedzekwa zvine musoro. Ibva pano zvenaiwe Violet. Ibva pano konamba kuzvirudzwa kuti iwo yapano ndambowa nchiti Violet yapano. Saka inini nditemaina kuti zvikutaugwa zvine musoro zvina musoro. Ini ndangokuti ndapuwa message yenyu. Hausi Kate family ibva pano. Kate family cheche inotoyanyatsoteramira ida kuzoti kuri kunzi kudi. Handiti kana zvichibetsera mai venyu. Imi muri kumhanya chicha munomhanya uchiya kuzotora sina basa rese. Ndimi ivava vanhu vakafanana neava. Ndio vanhu vakonzisa kuti nyaya dzisvike padzasvika idzi. Hamutsiurikwi, hamudzwi. Techikudzai kuti dzikamai musafamba muchitukana navanhu mastreet muri kuwedzera fire. Handika techikudzai hamuteereri. Imimiko zvino teme muchimhanya muchituka muchididi munhu anenge azopinda pataiti muri kudzimba dzenyu. Munhu apinda pataiti arwa nenyaya yenyu imimi. Right guys, inzwaika ndubva fonerwa nemurume panapa. Murume anifonera panapa right now ari kuti murume magonyeti. Handiti hanzi iye zvino asvika kune imwe nyika kuKenya going to Zimbabwe. Saka ari kutaura hanzi I was listening to live yamakaita nezuro nelive yamaita nhasi. Handika SIS MELLY ndachikumbirawo kuti andiudza tanza taura naWasu right now. Bvunzai Wasu kana muchindi kunyapa endai munobvunza Wasu wenyu. Handika andifonera right now ndiri panapa. Hanzi ndawa life yenyu yes tiri vanhu paitika zvakaitoitika zviripo izvi. Handisi munhu ane utsinye. Handitika ende handisi munhu uyu akufona. Uyu ari kutofona. Mai ndoita sei? Ndine foni 1 panapa. Ndoita sei? Zvandei foni 1 yandiri kushandisa. Ndaida kuti muzviwira achitaura. Nondodii? Ndigira kaimwe foni naishakira.
foni imwe foni wona wait ndive foni yeblack iya saka hanzi izvo ndiri asi andizoti hanzi ndataura nawasi because ndamubvunza kuti wambotaura nawasi here before you came to me because ine handisi cat family akati no ndataura nawasi right just now handitika akanga ati chanonipa feedback mangwana saka mukomana uyu ndozvakutotaura I just don't want to be